kamari dzangu wangu mega panapa. Mari ipi nayo tete? Imi mai guru na ngoma chasura makauya kumba mchituna na mama. Ngoma chasura vada na blessing. Todati vanhu vayo kuzoshanda. Mama vakabvisa mari yavo yavanga vane maprogram nawo. Vakatichi ende unoshanda mwana wangu. Nisoto nditotobetsere. Uyu unonzani moyo shiwe Jobeku. Akafona akatichi ngoma chasura vasvika. Muzukuru wedu uyu unonzani DJ David akafona kuti kumba chirichi ngoma nasvika. Saka vanhu vese vanonyeka ivavo. Nyaya handisimboinzwisisa vatete kungobatanidza nyaya dzenyu. Zvinhu zvakaenda kumakona ava vachivana kuSouth Africa. Vana mai chavo vakarera mwana hamuna kuvapa. Vakachengeta vakaendesa mwana kuchikoro. Havana kana chimwe chavakawana. Plus moti blessing ngoma akadana mukoma kuti vauye kuzoshanda here asingavapi mari vakodzokera kuZimbabwe vasina mari. Ndozvamunutaura naiguru. Tete hamundishure. Munyu chavo ukapera mauya kumba kumoya mubuwa munyu namama. Nasi mukoma vauya nemari manyura mumari magara zvemari kuti tete. Hamuchaonekeri kana kumbukude mutaurati mukoma vauya nemari pano. Vauya nemari negrosari vakabvana kutori kudai. Zvenyu atete chasura tsamba isina mubereki. Hanzei pandakabva kuSouth ndakazokura mota ikasvika neni pabhota ndikazobirwa zvinhu mota yakuti kwai hatichaendi ikoko. Saka vegumunza ati ngoma chasura kwaya netsoka pano pamba pana tete zvamunongoziva kuti ndipana handina kana foni. Chasura akatozotsvaga namba dzavakachonga akabata vakachonga ndivo vakatozomukumbira kuBig Mountain Structures. Ndimazvovati handiyepika maiguru. Big Mountain Structures rinotakura vanhu zvinhu maiguru kwete kutakura munhu. Atete chasura wakangoya pano wakarembedza maoko asina kana chaanacho. Munongo kwemunhu hapana asingazivi kuti Big Mountain Structures rinotakurira vanhu zvinhu kwese kunzi kumasvingo, Bweru, Bulawayo, Chipinge, kuChiredzi kweso vanotozviziva kuti Big Mountain Structures ndonyanzvi inotakurira vanhu property kubva kuSouth Africa kuya kuno kuZimbabwe. Ichi Minoda zvindege zvevana zvezvekumhanyisa izvi ndochimwe chachakauya nacho chisimbi ichi. Zvinoenda maona kuti handingakwanisi kumhanya nechindege nemunhu mukuru. Hatina mwana pano zvamunongoziva. Feni kutotonhorerwa zvavo pano vachifenwa nefeni. Neiyoyi ndingikiri foni ndakatoshaya pekupinza nayo memory card. Ilaptop iyi maiguru. Ilikopo mudoziva madondisiro zvelaini nevatete nditona chokufonesa. Iwo wakadzungaira ungadzungoma chasura. Izvo zvakaita rimwe zinandibhokisi rakati yanharuga ndiriwa mutori murangu kuratidze. Ndakatoshaya chireve nezviyembe ndakukanda kana kuzvimbi zvacho ndibhokisi rakauya chasura mukoma wenyu. Maiguru iri ibhegi rokuisa hembe kana makuendawo kundege nayo vatete manosoti pano pana anoikwire pano manosoti angakwira ndege pano ndakatobvisa zvembe zvaive munukazvirasira uko ndajaira kamasangano bhegi yedu akasvika apa kotaya kwaivo vaindepi mukoma chasura zviri kupiko pana bababhule vavaishanda nawo kuSouth vaigara kwai kuBheshipa. Saka ngoti madeko akangochema mukoma wenyu chasura vakati hatina kana chikafu pano pamazva mungozati hapana kana chavakaya nazvo. Zvikanzi mangwana vamukire kwai kuBig Mountain Structure vanotora grosa. Ndadoshayiwa kuti vanoenda kuBig Mountain Structure asina kana mari zvinorevereva tete. Maiguru zvinoenda Big Mountain Supermarket ega une munhu ari kuUK, une munhu ari kuBotswana, une munhu ari kuSouth Africa anokutengerai zvinhu iye ariko kanditi then imi ngozoenda kunotora. Ndozvavakaitirwa nabababhule vekuBheshipa mamuchitaura ndoba ivo vazova tichi chendai munotora grosari renyu. Yawa ndandadoshayaka kuti zvinoreva chii. Ndosaka maningi mashopu avo akazarawo maBig Mountain Structure Supermarket. Pagokesenda iriko, Padoma iriko, Bindura iriko, Kusembiko neMango iriko. Ndozvavakazviitira. Ndakatova kuti chiro kwaRare yavako ende vakubetsera vanhu kuti vasashupike. Zvainoita kuti iyo Big Mountain Logistics kana iwode mukoma wako ari munhu anga ane musoro kamaiguru vaitotenga property yemumba yese muchitotorai muri kuZimbabwe vaitotengewo vari ndandatomirini maiguru koma kuita nevatete torani vatete dimangoende nechindege ichi siye matete izvozonetsa mungovazivawo mukoma maiguru inde kuchikoro zvayakuita tiri kuchikoro kuri kundomama vatete zvamatanga dimangoenda nechindege chonga